Zakata akasimuka pamakatinza akaenda inaenda kumunda January so 20 January inaenda kumunda wapachena mudzimai baba wapachena so ndakazotera kuti ini zvomunhu achada akasirwa cheka manje naripo ndokumanga kuti ndizobva pamba pavo kuna January kutanga nomuwamu ndinomuda ndizobva pamba pavo na January kwacho Christmas wanje kwasana umuntu pachipamba wanje titwabadza sakuzi ngatinji ehoyi vatabadza vandikurira vatoda kutabadza ngata unasokwasa kuenda zvanzvaendawo ngatikonedza mwantipa ndembokebere tanzimazve ngatifambana ndibereke panapa naifanda kuti ndomangu wanje ndibereke ndingongo ndasikagane 2 years andibva pa 2 years papo ndabeka vanhu panapa ndamwana ndingati oraiti saka pamwe ndinobeka seko ndegani yangu andinangata kuva timumba tebonde andibhunowadzi aninjani anzizimugumbu ndikati titebonde andimafuti nondidzimba saka semaakatamwana ndikatisemwa ndegani yangu andibhunowadzi December, January, August, that's me and Tataka September, 20 January, Pagatiza, na mai ukuthi kana manga kutabonde ukuthi kuma kuthi como dessa cara esse gás garasi ngakora mzimai kama zambi ni 250 dollars ngaenda kwa mzimai mama mzakutuza kabisa mzimai wewe magambo famba yeye kuti sie mwana simba mwana nayo baba ini ndine vana vakabereka 2 ndomzimai vangu wanataka kuona akashaya 2017 ndireka wana 2 asikunile 7 tawataura kuti mbotora madzimai kuti madzimai akungofamba ikada kuona kuti sie mwana simba ipapo chakaitika kana ndezvekuti ndakuudza kuti kubva November kusvika December kusvika August andika mumba yake asatanga September baba haikunyima ibonde ndakafundisa kuudza kuti kubva September watakatanga kusvika January watiza ngoni masisina umuntu zvamapuwa mukana dare tauri mama ndi taura nyaya yokuti pamberi dare kuti inira ndunyu mabonde namaya kuti amaya vakutangira kutaura pakanaka chaizvo inini ndinonga ndakazotera mudzimai afuda ine pasiti wake pajambo pamabhoko tasvika iko kunokuta takasvika mumunda isa 20 January tasvika papo ndobva ndashedzwa ndobva vauya zvagara zvatakaita izvo tagara tesipaika ngachinzi inini chisi kunesa mvura zvikanzi inini ndisudza nomunda anditi inini kana ndiri panguva yangu anditi bonde ndikati amai pane mwedzi mingani senditange mukutwasikana pamberi nyaoikezaaiyabonde mabva kumba kumatiza mauya kunokandii ndasina kutera sechi kunesa munoda kuti saibonde nemineni kune mwedzi mingani sikaitobondesi akatizama ya kaenda ndimunda ndezvajanwa ndikavatera kunasikakuisama yangu asi kuti vakandikuwa kuichona ambo yavo kalagavapo zvataaita kana vamwe ambo yavo panaka tokushedza iwewe naambo yavako nerisekuru naambuya otaura mukadzi timurangomandenesikuvanshanda ndofunga ndakadzokera kumba zvatoidzera kumba tichamufonera kana ambo yavo vamwari mumbuya ndagara mufunga ndakadzokera kumba February 17 ndakadzokera ndasvika ndakasvika chinzi ngadzokana kambo yavakazoendaa so china ibaba ine mwari mukadzi muchagara pano kati ndaida mukadzi wangu tagara tofunga ndazoti vaone pamwadzanai ndakavatera mundoro ndakasvika kumondoro ndapana apapo ndakadzokera kumba ndakadzokera futi ndakatofunga futi aichichaga mukadzi asi vaizvekadzeka so andidika saka ini ndakudza kuti kubva November vachiuya pamba kufunga ndakati November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September.
Asinapi anakurapa mkaziwa. Kwa sababu anakurapa ile atamuzi alimuza nikatoka mtiza tutafika Januari. Nikamtia tunamchaka kwa 4 times msaka mzima. Mjingana mzibira. Asaibu aitiza anapeleka mtu. Unaona mtu anaenda asi wati ndikauzogera kumba kwangu asinapi ndinotambira maoko maviri zima ndikamu kuzeta yangu wewe balika. Ndikamutuka hivi. 3 June mfunga mswali ni Januari soka makarudi sababu zao anaenda. Right 3 June Januari. Baya ndio Mataura kuti vakatera zvishuwa ishuwa kuti mukadzi ateseidzoka kumba kwenyu ringe Uswatiri June watamata usawa kaongeza kana nasi zata yaipana ndekuti musapedze kutaura zvinhu kana mati mimi kudzokera kumba nasi kufana kuenda kumba nasi asi kana pazi wanisa kupa mudzoka kuda but kana pasina zvanetsa munogara kumba matama mabvire chini kumba kwashumba nyebonje kachwana koda kubona kumba bozi matemu mwangu ndiji kuti tobonje aimire shuwa kutaura kwenyu yani wamakaudza kuudambudziko kwangu kurumangu maona zvimba kwenyu kudambudziko yani wamakaudza kuti ndodambudziko kumba kwangu asika manje mimi mukawanza makatadza rozi mimi hamuwanzi chinhu chamakainga ndochakabvisirwa mombe dzavataura vasina kusa mombe mbiri zvimwe zvipamusoro vaibvisira zviviri katika imimi hamaizohwanda imwe mombe dzamakadya dziri makadyira mahara kwese kukwandanerwa hapana chikubuda pamusoro chakapita tokubvunza mai avo kuti muupenyu hwavo pane mwana wanawo here asi mababa kana kuti havatoreri saka ndizo baba avo pakaitira kuti amai avo vakatiza pamba pangu neye amai ngomwe kazoti ngomwe unobuda pane akambozara nepakazara nyaya ingapa yakunetsera pamhando pekuti ava vari kuti imimi muri wanyima boni imimiwo muri kuti ava kuti vari kunyima iboni kumbofamba sei sa muri kunyimana Tukapata kumba inini shaitika kumba tazira kumba ndiye zvinengeiba aiwa ungazomota miniani asibuda ungazomota kuti yangu haisisumuka munotaure asi manzwa kunyanzi chakukuchenyi sikazonditapo atoti aiwa baba vachi apona imimi uyo muti atizisa nyeba akadzikirai kumba ukanama vanhu hazvinezi dzikirai kumba ukone nhasi amai matambira kuti vada kumba nhasi hakuna mangwana kumba kwenyu tozosanganisira unobuda mukadzi wenyu chaizvo mama adakuona adakutuma kadzoda teererai kanai amamuna mumwe zvanhasi kutoenda umu endai mukadzizvo zvinotsvagwa nevanhu zvinotakurwa nevanhu vanodzora sekutaura kwavakaita kana vachitamba nedare ringi vachazvozvinotumberirwa vana kuda se vana kungwana zvomarema mwana wavero muzukuru ngataure rimwe chete rimwe chete uya
Pamseweli ndofunga musi wa 2 ndikaenda kuNyaradzi ndikaona musi wa 2 ndinawo ndikati iwe panapa ndobva taura nyaya yekuti usiku murume ano makore akadai inini ndikamira so zvino inini sikuru ndikona kuti ndikarambe ndiripapoka ndikuvanda mumbahanja dzikuroresa saka inini murume uyu hapana chinhu chiripo ndikabva ndati hapana chinhu chiripo akura ndikati iwe zvoita chibva kuno ukasvika mushamba unoora unga mushamba woita purani yekutire pamurume kuenda kuti murume ndazoka ndaya kuti nditore zvinhu zvangu uzoiye kana achikuda kuti ugare ipopoka anokuti aiwa adzima ndigare pa ndakazodzoka musi unomusi womandeinai ndikasvika ndikanzwa kuti uyo akatonzi takura mudzina ko uende ndokutaura kuti imi makavati vauya Adara, aurira isusu wangu. Anamba ina basa zvaini ndakutaura kuti Tukatuma kuyavakaita kugomo vati chatuma navo ngativo endai kuno kwashumba ashumba vachikonera ngativo madzimai vavaveterechi midzo yavo ngatamai makasimuka andari kuvaipano andari kutukai iveibei wakapinda mumakapo masikuru machizvese pakagama tiana pabridge sata pabridge apa yenjirakuziana pakapo ayo chakamira ini kumburi ndine pinya naye saka nguva ichamisoka iyo zikanafanira kubva kukuroti kakusvika panapa Nasi murwadzi wangu. inini chandisikuda handisikuda kuti ndizonzi uyo azwana nochikomba kutsvagaimba mwana Imi mitaura zvamuku. anoona paakatora nyaya iyoyo ikandibata chaizvo ngati Adara. Mwenye aitaura imadzoka. mbona iti Lete tingeni. Julia Masia ashwe kuzani Ina muambatana. Julia Masia